zvinezvi Warren Hughes yese yazara kuti pa hatina kana 1 guva remunhu akafa nekugeza. Indawa uchitya mvura zvakadaro iwe. Unoita kugumwa nomurume kunzi mageza here. Ipapa mutaundi kune kusikana tunogedaira kanofamba nemhepo yehwema kachipfuura nekoko unokanzwa kuti ako iwe uchinhohwa dikita neremwedzi wakapera neregore rakapera mukanwa umu miriwo yakadyiwa mwedzi wapera nesvondo unoona makarembera chakati unotsvaga zvese kuita mupandiri chaimo muri mukanwa. Geta away manenda unogeza mukanwa ume. Munotinetsa nokunamatira. He mufundisi ndinamatire murume wangu kumba kuizvozvo haachadzoki. Hawaratira tise munamato kusumudza maoko kudai so hapai rinenge dendere renjiva manje hatichanamata gore rino tengai reza endai munogera uko anomirira izvozvi izvi ndianizvi pamberi nomucheno vana amai pamberi nokupfeka vana amai. Haleluya haleluya. Tinoda kunamatirawo zvimwe panoda kugezwa ngapagezwe panoda kupfekwa ngapapfekwe panoda kubikwa ngapadini ngapabikwezve. Tinamatire minana yevakaremara 11 months